Book of Proverbs chapter 25, verse number 2. Can we read it together? It is the glory of God to conceal a thing, but the honor of the kings is to search out the matter. It is the honor of God or the glory of God to conceal a thing, but the honor of the kings is in searching out the matter. Udzari pedyo newe kuti hanzi chigara pasi. Haikona kuzoda kupika ndapakati. Tanga wakapika naye. Watomva waibata ichingotanga. It is the glory of God. Sometimes the glory of God is not just in the lightnings. Kanakuti maybe in the phenomenal manifestations of God. But the glory of God in this case, it is when God covers a thing. And the Bible says it is the glory of God to conceal or to cover or to hide a thing. But it is also the honor of the kings to search out the matter. If you read from verse number 1, inoratidza kuti what caused Hezekiah to be prosperous during his reign, it was because he took some of the Proverbs from Solomon. Verse 1 inotaura kuti ndo mamwe ema Proverbs akatorwa na Hezekiah kubva kuna Solomon akashandisa munguva yake yekutonga zvikashanda. And the first proverb yatangira pavhesi ya 2 toenda verengesa. Mamwe ese auchazoverenga uchidzika masekondari yavhura nyaya inoti kubwinya kwaMwari kuri mukuviga zvinhu, asi kukudzwa kwamadzimambo kuri mukutsvaga nyaya yacho. Aya chero tikaenda kumba ipapa chete ipapa chete. Simba raMwari wedu riri dzimwe nguva kwete mukutaura, asi dzimwe nguva rinoonekwa mukunyarara kwake achiziva zvake, agopa mikana vasingazive kuti vataure, iye anoziva akanyarara. Vanhu vagoda kunzwa kuti Mwari anofungei, but nguva idzodzo Mwari agonyarara zvake. Vanhu vagoti kana akanyarara then haazi Mwari ka, iye agonyarara zvake. Agoregedza kuita chinhu nemhaka yekuti kana akasaita saka haazi Mwari, iye anogoregedza zvake agoramba ari Mwari chete. Simba rokubwinya kwake riri mukukavhira nokuvigiridza zvinhu. But madzimambo achada kukudzwa, ona yavo vachaiwana kana vakatevera nyaya dzakavigwa naMwari vachiteta kubata kuti zvii zvakasaka Mwari avige nyaya iyi, vachidziburitsa pachena.
This is where your honor comes from. It's never in the money that you get. It is in the level of revelation that you get. Chichi no saka mari awige zvino. Andidi kutatamara nyaya yakadai ndichienda nayo kure. Vigiro inoita mari zvino. Inoda vanhu vari sensitive mukufamba kwaMwari nekunge vakambo wana pakavigwa zvimwe. Anoziva mavigirwo ezvinhu akasvika pachakavigwa, chero chakavigwa, you can tell kuti panapa mafutsiriro akadai so aya. Mamerero akaita huswa hwepano haazi mamerero ehuswa hwandinoziva. Nona kumira ipapo kuda kutsvaga kuziva kuti chii chiri kuitika dava. Anoona mamiriro ezvinhu kuti handiwo. Panoratidza kuti pano pane pfungwa yakavigwa iri pano. So language yaMwari sometimes inotirasa even isusu vanhu vemweya. Inorasa munhu kana akasanzwisisa, because Mwari kana achitaura unofana kuziva kuti ataura chiwe chii chaasina kutaura. Uchitarisirwa kuti uzive zvaasina kutaura iye asina kuzvitaura. Tine varume vari mushoko raMwari vakave varume vakuru vaityisa zvekuti vakanga vapfuura level yekutuma vanhu kuti mhanya unoita chakati vaita so. Vaitaura sevanoshuwa mvura yeBheterehema. Dai ndangowana angangondipawo mvura hapana mbodzi mhanya uende. Poita varume vaiperekedza varume vakadaro vaitopika kuti ukanzwa azvitaura ari kutoida mvura yacho. Votonochera iri nyaya inotozonzi makatumwa namambo mukaramba pasina mbodzi enda unochera. But vagotoziva kuti kana adai watotuma tikasaichera tatokoma. Unonzi kukoma mushona iko. Imi vamwe vese mugonzwa moyo yenyu yakachena kuti handina pachandambotumwa ndikaramba. Uku matumwa mukasanzwa kuti matumwa. But kukura kwemurume uyu hakuna kutanga hana kuzvarwa akangokura. No. Murume uyu chinotanga chiri chiprofita chinomhara mumusha waSamueri. Samueri unonzisumuka uende kumba kwaJese. Ndava kumba kwaJese kune murume wandawana wandinoda kuti uzodze ave mambo waIsraeri. Samueri anonetseka kuti saka ndinozodza sei mumwe mambo paine mumwe mambo aripo akutonzwa kuti ndini. Pati Mwari hamuzi Mwari weconfusion. Why this? Sauro akazvinzwa kuti ndazodza mumwe. Chokwadi unondimukira unondiuraya. Ndinoita sei Jehovha anoti tora mbudzi enda nayo unopa chipiriso. Kana vabvunza unoti ndauya kuzopa chipiriso kuna Jehovha. Mbudzi ikazvifira izvozvo. Haimo munyaya but yafira kuvigwa kwenyaya. Hatingadai tarasikirwa nembudzi nhasi but nekuti pane chafunga kuvigwa. Mbudzi ngaichitofa kuti Sauro asabate kuti kune nyaya. Zvakuda kukudzwa kwaSauro kuti Sauro agone kubata kuti kuseri kwembudzi kuna mambo akuda kuzodzwa panzvimbo yangu. Why Sauro wakaluza his honor? Because wakatadza kusearch out the matter. Mbudzi ndokuchema ndokufira izvozvo kwete nekuti yadiwa stereki but kuti mambo vabatwe kumeso. Samueri achisvika pamusha waJese unoti shoko raJehovha rati pane murume waakuda kugadzwa naMwari. Saka unza vana vako ndokudungamidzana varume mafufumbwe nefondimbwe godo renyu rinobvepi?
Alright, anenge arova mukomana akamutema nedombo anopiwa chii? Autobvunza zvake mubhadhara zvikanzi iwe bva pana makanzi ndinobvunza mumwe. Iwe kana anorova murume zvikanzi anopiwa zvese pfuma yeushe hwamambo nemukadzi pamusoro nechii. David haana kuroora. Kuti amunzwe mundirambidza sei kuti ndiuye kuno maita sekwe. Nyamba iye mambo ukaona ofa mukadzi waitoziva kuti wacho achazvigona. Haana mukadzi. Unotamba namambo anofemerwa. Imi zvenyu mambo, ini yega ndiende ndonorwa nemurume uyu. Sauro ndo paanoti David pane nyaya usinganzwisisi. Murume wawakuda kurwa naye murwi wehondo kubva paudiki hwake. Kanidzokorodze mazwi iwayo. Mukomana uyu haana kumbozotanga kurwa akura. Akatanga ari mwana mudiki kungozvarwa nekutanga kurovana nyamukuta ivavo nechizvi. Munhu wehondo. Inonzi violence inofamba maveins eblood rake. Anorwa murume kubva ari mwana mudiki. David akateerera anoti muri kufunga kuti muri kundidiscourage nyamba muri kutondiencourage. Indava nyika ichizviziva kuti Goliath akatanga kurwa ari mwana mudiki, but vechechi vanokurambidza kutanga kushumira uri mwana. Mati akatanga kurwa zvikanzi ari mwana mudiki koendika kurambidzirwe. Ndakuda kutangawo paakatangira. Ndikudzuka zvakanaka. Nditendere ndiende kunorwa naye. Sauro anoti Mwari ngaaende newe. David ndokubuda ndokunotora matombo ake. Ndo paakatanga kupewa revelation manje mukomana. Anoudza mambo kuti mambo problem yamakaita ndiye research enyu makaguma kuresearcha muvengi zvinogonekwa nemuvengi wenyu kwaakarwa nekwaakaenda nekwaakakunda nezvizvo akaita. But hapana akanyorawo bhuku pamusoro pezvaiitika kumafuro. Ndichifudza rega ndikubatsirewo ndava zvagoreti maanazvo Isaya musherefu. Pane zvimwe zvamusina kuudzwa zviri kuitika munyika yenyu. Nyika yenyu ine mapere, nyika yenyu ine shumba dzakafarisa rimwe zuva dzikada kuuya kuzotora makwai. Ndichifudza ndikarova hapana wandakaudza ndima kutozvinzwa. Rega kufunga kuti zvaunoziva ndo zvese. Kune vamwe vamakufanira kuzoziva. Time ya Goliath yapfuura ya time yangu. Ndine zvandakaita but zvisina akaziva. Kana vakadzi vakamboimba nziyo. Inini ndikauraya shumba, ndipei mukana zvino muFilistia uyu achapinda mulist rezvandakauraya. Because David anobva ati shumba ichiuya so ndakaibata ndebvu. Ndikanetsana naye akati hapana chakambosiyana apa, pane ndebvu. Murume uyu ndajairana nendebvu ndabva kare nadzo, ndoda kubata musoro iwoyo ndiubvise. muFilistia anotuka Jehovha akaita sei? David ndokunomira pamberi paGoliath, ndokuisa mutumbi wake pamberi. Goliath akati chii chamunondigira ichi? Akomana itai serious nebasa apa, chii chikuitika? David anoti ndatouya Jehovha atukwe. Mistake yawaita Goliath ndeyekuti pawanga wakutuka wazodzoka woti nehondo dzaJehovha. Pawabata hondo dzaJehovha hauna kuziva kuti kune mumwe anoswera nadzo. Kwaunonzi wakarwa kubva uri mwana mudiki kuhondo dzenyama, but kwaJehovha kumweya wapinda area dzedu. Wainvita zvausingagone kupedza. Ndaiswera kumafuro kwete nemakwai chete but nehondo dzaJehovha. Kana watuka nehondo dzake wadeedza ini ndauya. Ipapo pakaonekwa nyaya. David ndo paakatora chifura mabwe. Haana kuchifundiswa nababa kana namukoma. Inguva dzekunga achishaya chokutamba nacho kumafuro. Ndokutanga kuinventa zvimwe zvezvinhu. Achivhiridza achikanda chirova matamba achidii kusvika mukomana wapindwa nechinhu ichi muruoko rwake. Ndirikunzika zvakanaka. Nyamba madzikoma ndo aisara kumba kana paKrisimasi vachidya chingwa chine jemu kana majarini. Mufana achinzi mombe dzinofura, makwai anofura. Chinometa pane mufaro wakaita sei, vhurira makwai aende kunofura.
mfana aibuda ega achienda madzikoma achisara pamba. David waigona kufunga kuti ndafuratirwa sei vanhu vasingade kuswera nyamba ndimwari dzimwe nguva unosudurudza vanhu kuti kana washaya ushamwari nevanhu uite ushamwari nechifura mabwe, udevelope a certain area chareza zita rako. Vanhu ndokubva vasudurudzwa. David anofunga kuti vanhu vanondivenga, nyamba pane paunofunga kuti vanhu havandide, ari mwari avasudurudza. Ndava mwari kana akuda kuita time newe anosudurudza vanhu pedyo newe. Ukavatera vanokutiza, ukavafonera vakudaire. Mwari achada vanhu. Time ya mwari yakwana mulife yako, mwari achada vanhu. God wants to take over your life. Kuti kana zvakanaka zvazoitika, nobody takes the glory of God. Unozocheuka oti chengeta zvinhu zvako ungazoti ndiwo akandipfumisa ndi Abrahamu uyo. So sometimes mwari unosudurudza vanhu kusvika vanhu vashaya. Nyamba David time yauri kupiwa yekushayiwa madzikoma padhuze, uri kunzi udevelope ukama neweapon. Mukushaya zvokuita uchawana chokuita. Achimake sense nhasi, but there is a time. Zvaungadai usina kumbofunda, dai mukoma ari padhuze, unozvifunda nekuti mwari wasudurudza mukoma. Mwari kwaakuda kukuendesa sometimes kunotoda kuti hama dzako dzisuduruke. David ana kuzvinzwisisa. Vamwe mai vakauya kwandiri kanzi mufundisi ndibatsirewo problem yangu, ndikaita maproblems. Munhu anoenda maproblems kwandiri unotsanangura problem yake, ndomunamatira problem yopera. But yangu problem sometimes ndanamatira haisi kudini, haisi kuitika, haisi kupera. Chii chiri kuitika? Pastor ndibatsirewo. Handina kana munhu wokuchemera, murume akazodai, hama dzikazodai. Ndikati amuna here kumbonamata kuti mwari ndoda kufanana nemi. Zvikanzi ndakambonamata, ndikati mwari nhamo dzakanodzana. Ndoda kuti ubatsirike pano. Azvireva kuti mwari hana nhamo, funga iwe ndiwe nhamo yake. Mamwe maitira unoita, wambovimbisa Jehovha ndadzoka, maitira unozoita uchibva ipapo, inhamo ngani dzina Jehovha. Saka ndiani waanofonera achidaira? Iofisi yani yaanoenda for counseling. Musakanganwe mai kuti makati mwari ndoda kufanana nemi. Pakufanana naMwari ndo pakushaya vanhu vanokuteererawo uchitaura. Waenda palevel yekuti vanhu vanouya nenhamo dzavo, but iwe hauna kwaunoendesa nhamo dzako. You are becoming more like God. Yes. Ndikuita sei panapa? I'm searching out the matter. David anosvika paanonzwisisa kuti ndazoziva. Madzikoma kana achisuduruka, mwari ari kuda kucreate time neni. Regetsa vasuduruke, rega vaende, rega vadzokere. Ndinovengerwe nini. Iwewe wakatakura chausingazive chinovengesa. Unorota maningi iwewe. Future yako inonzwika hwema usati wapinda mairi. Ndirikunzwika. Mauri wakatakura, uri kamunhu kadiki but mauri wakatakura power. Ukataura one word so vanhu vanozvinzwa kuti somebody has spoken. Vocheuka soona munhu wacho hapana nezviripo, but mauri mune chinhu chinovoisa. Chasaka ndiuye ndimire panapa semuranda waJehovha. Ndauya neanointing yandakambokuudza over and over again, ndoidzokorodza kusvika waibata. Sameri yaanoudza kuna Sauro kuti Sauro, uri kutsvaga zvako madhongi, uya pano ndoda kukuudza zvese zviri pamwoyo wako. Asi nyaya yamadhongi kanda pasi, ndava atowanikwa. Ona, ndinoda kukuudza zvese. Bata, ndoda kukuudza zvese. Bata ipapo, ndoda kukuudza zvese zviri pamwoyo wako. But yemadhongi kuti ndo any other business. Yemadhongi yaari kufunga kuti ndo ine musoro yaafambira. Ari kunzi yemadhongi ndokuudza izvozvi, don't worry, but ndoda kukuudza zviri pamwoyo wako. Uri kuonyera kuti mwoyo waSauro wanga wakatakura mambo, iye asingazvizive kuti ane mwoyo wamambo, aine mwoyo wakatakura madhongi. Panapa nhasi tauya kuzosecha emeta.
Andiri kunyazoona kuti nyaya yako haiperere padhongi rakarasika, haizi mari yashayikwa muupenyu hwako. Nyaya yako haizi yeutano hwawafambira panapa. Wakatakura chimwe chinhu chikuru chinoda muprofita. Usati waibata zvako unoibata manje nyaya iyi. Ibasa raMwari kubwinya kwake kuti anoviga zvinhu. Ndo zvinoita Jehovha Mwari watinoshumira. Sometimes haakande goridhe panzira paunopfuura uchingonhonga uchingoenda. No, haadaro. Ukaona paenda diamond, paenda gold, pane mamwe matombo anoperekedza kuuya kuzorivhara. Akafambira izvozvo chete. Hama dzinongovinga izvozvo chete. Chechi inongomukira izvozvo chete. Nevatungamiri vanongokumukira izvozvo chete. Uve pakati pezvinhu zvekuti anokutsvaga haakuwane. But uri pakati papa, I want you to understand kuti value iri mauri haina kufanana nematombo akakushamwaridza aya. Pane zvimwe zvinotumirwa naJehovha kuzokomberedza kuti chiri mauri chiregedze kukurumbidza kuexhaustwa, chiregedze kukurumbidza kudiscoverwa before its time. Endai muna anhonga madiamonds. Ani manzwa kunzi awanika. Chienda unoona. Kune vakamirira izvozvo, nedzakamirira izvozvo cheni, nembwa nepfuti, kune mabara izvozvo chete kuti diamond arinhongwe. Hapana Mwari paakaisa zvinhu zvinobatsira munhu pakangosiyiwa pakashama, hakuna. Iwe unotarisira kuti ungouya kuno kusinga criticize. Vonyarara zvavo vachiziva kuti uri pano. Nda uchitamba iwewe. Pari kunhongwa diamond pana. Ukaona wananga kwavasingataure dzoka, hakuna chako ikoko. Asi ukanzwa vopopota, votaura ziva kuti diamond pano. Unoona vachiri pfara so nematochi vakatarisa mumugwagwa. Pacho pakafasa ipapa. Ndo pavanoda. Oda zvokutamba naJehovha, Mwari anoviga zvinhu. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Jehovha anoziva kuti vanhu vane zvavanotarisira. Kana pakauya akadai, taifunga kuti murume, ndakavingwa neumwe munhu ndichishumira pane imwe nzvimbo. Anzwa zvaitwa naJehovha ndokubva driver kubva kuno kuHarare ndobva kuBulawayo ndokusvika service yatanga. Asi ndanga ndamuservice worship yaingoitwa. Ndokubva ndazotevera. Ndakanonodzwa nechikodzero chevanhu vanotangira kumba, ini ndakamirirwa kuchechi. Ndokubva ndanonoka. Ndokubva ndazouya. Vakatomboya pamba ndokubva vagogodza, mai ndokubva vavhura door. Zvikanzi tauya nemurwere akadai ato serious panapa. Zvikanzi namai endai kuchechi, munhu waMwari ari kutevera. Ndokubva vapenga vari ipapo vakati hazvitoiti kuti tombodaiso kuchechi kwacho ndekupi tinofamba sei. Zvikanzi apo hamumbonamatirwa, endai ikoko vanotevera. Ndokutanga kunetsana naamai avari padhoo. Mai vakaramba yakazenge a testimony. Munhu waporeswa, simba raMwari ravhakacha mumuviri wake, akabatwa nepower asina mubvira akanzwisisa kuti zvizvi zvakuitika panapa. Chirwere chaakanga aenda nyika dzese dziri pasi pano achinorapwa achiramba kupera. Ndokunzwa kuti muviri wangu waporeswa. Akazopa testimony achiti ndichiona mufundisi wacho wandafambira ndakati ndaitarisira munhu anenge akakomborerwawo nedumbu nechii zvinopiwa vangu. Saka ndakashaya kuti chii chiri kuitika. Nyamba pane nyaya yamusina kunzwisisa. Job 32 verse 7. I said, days should speak, and the multitude of years should teach wisdom. But there is a spirit in a man, and the inspiration of the Almighty giveth them understanding. Great men are not always wise, nor the aged understand judgment.
Ndaifunga kuti kuwanda kwemazuva ndiko kuwanda kwewisdom. Ndaifunga kuti kumera kwendebvu ndiko kuwanda kweanointing. Kusvikira ndaona kuti mumunhu nometa ipwere yakaita se mahari mune spirit inopiwa inspiration na the Almighty. Munhu rudziko munoda kushamisira panapa zvakasiyana ipapa karume karefu katete chichi no Mwari dzimwe dzenguva chenjera ndava anotora zvinhu zvakakurisa zvigonomanikidzwa mumutumbi mudiki kuti vakadzidza. Ndosaka muchiona even vanhu mukaenda makotsi either muno munyika kana kumwe unoona vakapfeka zvimaheti zviye zvewaiti zvezvi chakarembera chiheti. So it's a concept yekuti vakakura vachembera vane misoro yakachena ndo varidzi vewisdom vanotonga nyaya. Ona nekamwana kakadengezera kotoni mumusoro machembera iyi ipfungwa yekufunga kuti achembera ndiye agara naMwari nyamba kwete. There is a spirit in a man. Zvino vamwe vakatsvaga vane matumbu ndokubva vati haana dumbu rakumusiya, but iwewe nemhaka yekuti you are a king, you have managed to search out the matter. Ukaona kuti aiwa kureba kuonda but pane chaMwari. Vanhu vakabatwa kumeso nokuda kwezvavakapfeka izvi. Pane chinhu chikuru chakakurisa kupfuura mutumbi wako chiri kuda kunzi naMwari chichimanifesta. Chagara mwedzi inoverengeka namakore anoverengeka, but time yekuti zai ribrekwe chibude panze nyika ione yakwana. Musaone zai mukafunga kuti maona huku. Zai nehuku zvakasiyana. Zvavaona pauri zvavasati vaona panze pako, havasati vaona zvakaiswa naMwari mauri. Vasati. Ndi David ari kurerwa naMwari akavigwa pfuma iri maari. Mambo achifudza makwai. Iwo makwai kuti azvizive kuti varume takakomborerwa sei. Hakuna rimwe gwai rakambofudzwa namambo kunze kwedu. Kuti gwai rizvinzwisise risechemeta. Raifanira kutanga kuona kukosha kwaro kuti rimwe gwai ripi rakambofudzwa namambo. Akatakura ukuru wa Jehovha. Mwana mudiki, but anonzwa nyaya, anonzwa hurukuro dzinobva kudenga. Ndi Jehovha anozviita. Akaviga identity ya David kuti apreserve. Uri kuda kuti vanhu vakuzive chop chop, but Mwari anoziva kuti vakakuziva chop chop they are going to kill you before your time. So that's why sometimes you try to explain yourself nokushare ufungwa dzako kuti vadzinzwewo avadzi implement. Kwete nekuti vakakuvenga stereke, but ndi Jehovha ari kukupreserve. Do you know kuti Mwari haana kuzozviziva after my elections kuti uyu munhu ndiye anga ari president? Jehovha haazive president nekuda kukuverenga results. Kwese kunonzi kwavhoterwa president, Jehovha ndiye anenge agadza. Auterere. Saka sei Mwari achiziva zvake mambo agosiya vanhu vachishupika? Iye achiziva zvake. Zvimwe zvacho wazoona munhu wapinzwapo wadi watomukuru anoremekedzwa. Yambengerisha Mwari yako here? Sei Mwari anga akazvinyarara? Let me tell you one thing. This is a mystery. This is a mystery. Why Mwari anga akazvinyarara? Kuti this man ari kunzi Obama nhasi mangwana anenge ane zita rakareba. Nga president of United States.
time dzaakazvarwa kuchibhejwa kuti aitongwe nemumwe munhu. Ndinonzwika zvakanaka? Aikazve ndokungoya achitaura matauriro ake achingodi neganda rake riri. But iword rakasiwa nomwe murume achingoti I have got a dream. Kare power remashoko. Ndine chiroto chandinacho. Rega kunyarara kana uchinge uine zvawarota. Uri pa situation yekuti hope dzako nezvawadya zvienderane ngadzitaurwe. Vachazokurangarira chete. Iri kunzwika ere vabereki? But pandoda kuti ubata akuzi kumwe kwesoko, handisi kubata politics, kuti uone zvitwa naMwari. Pandoda kuti uone pakunge Jehovha akanyarara. Mwana achikura vakadzidza navo vagovanzirwa kuti achave president. Mwari achiitira kuti shamwari dzake dziregedze kuwandisa. Ndoti mubatsirika umubabata ipapa. Mwari vanonyarara so. Iwo usingazive, ivo vasingazive kuti urambe uri semwanawo, semumwe pakati pevana, kuitirawo kuti natichawo angotichawo achingoti ndiri kuticha mwana. Ndava akazviziva kuti ndi president haana metsi yaanozocheka. Achamaka pese ndava akumaka bhuku rapresident. Saka Mwari conceal a thing kuti vanhu vakubate sewakafanana nevamwe vanhu. Ndiri kudzinga zvakanaka hereni. Unose kana mukuru wedu wenyika so waimboenda kunotamba hwesha achinakura so achiti gapa nabo rigadzika pachipfuva kudai so. Vana havana kunge vakaudzwa kunzi ndiye achave president. Ndavadai vakaziva hakuna emumaka bhora iroro. Hakuna kipa iribata kana iye akarova pena. Waikura wamune imwe nyika yekuti haizodzidza zvinhu. But anosiyiwa vanhu Mwari onyarara. Vanhu vagomunyunya. Ticha agorova. Nyamba marova vakuru venyika. Jehovha anoviga chinhu. But kubwinya kwamadzimambo kuri mukusecha emeta. Kutarisa soona kuti kutamba zvedu hweshe. But maitire emunhu uyu atanga ari class monitor. Ezwa head boy. Chichiri kuitika pamwana uyu. Kwese kwamaendeswa ndiye mukuru, mukaenda kumahumbwe ndiye anongonzi baba vepano. Vamwe vese vangaita anambuya mwagoita imbwa inenge iri kunze kweyacho. Pese pangoitirwa kana ichi iye anenge ari munhu mukuru chete. Ipapo paida vanhu vanogona kusecha meta kuti sei mafungiro ake ari pamusoro pedu okurumbidza munhu kudevelopa ukama. Ndosaka izvinezvi wapinda muno wagara pa agere pedyo newe haana kumbokumhoresa kusvika anzi ngaakumhorese. Chii chiri kuitika? He has failed to search out the matter. Mwari anomuvanzira kuitira kuti kana uchizenge wapfuma uzive shamwari dzemari yako neshamwari dzako. Saka Mwari vanotanga vakupresenta pamberi pevanhu usina chauinacho kuti uziye vanokuda nevachazoda zvaunenge wanazvo. Aiwa hande kwatiri kuenda. It is the glory of God to conceal a thing. Imunozviziva imi kuti kana makambotamba muri vana vadiki unozviziva kuti muridzi webhora hamakwe. Ita nharo naye. Kana ari mambenge mine hweshe yenyu zvakanaka. But mumwe agotengerwa bhora rake namukoma wabva kuHarare. Remweya. Agoriti ba. Unoona hweshe yenyu hapana achamboida. Vauya vafora ipapo ronga naye. Now, kana iye akutanga ipapo ndakusarudza vandoda. Anokupikira idzese shasha dzinogona. Iwauya ndoda iwauya. Ugona vese vapedzwa kusara madera ega. Ugona vake vawandisa futi kupfuura kuti ucomplain hauri gume.
ndikunzwika zvakanaka. Ngatichipinda panongonzi yadyiwa ndo inobuda, ndokunge isiri yake timu. Kana yake ikadyiwa rinokontinue. Muridzi webhora kana akuuya naro akaritsika amakwe otonyepera kupotsa kwazvo nokuwira pasi, ndava ukamutorera. Ukada kuzove kipa anoramba ari kipa, ari batwe rehuyu richipinda nekoko iwe nanga wakadai, ukadaro wararama. Kana mukangofunga kuti madya muridzi webhora, unongoona nho bhora rake muhapwa amba ngwana akutodini akutoenda. Saka dzimwe nguva Mwari unokuviga nezvauinazvo zvigovigwa, vanhu vagokubata sekunge uri ordinary, just like any other human being. Itsvage indakatanga chinamatira chibage chiri mumunda. Chibage so kubata michekechera yenjifamba so nelaini kwamuzarabano nchibata misoro yechibage so ndokwira so pachidara so notarisa chibage ndoti vanenge vari vanhu vesa. Ndiri mufana chese chibage ko zvino cha represent kwapana cha represent muri result yechiprofita ndava ndazviona ndakazvitaura. So ndichikuona wagarapa wakadedzwa nechiprofita hauna kwaunomboenda. Handimbopaparike chero ndikauya panapa ndikakosora ndikaenda. Kukosora ikoko bedzi kunokuitira zvakanaka chete. Ndava hauna kungouya Jehovha akakudedza iwewe. Ukunzwika zvakanaka here? No. Indakati Jehovha chitibatsira ndigone kuziva ndava kune vanhu vatakabata rafu. Hakuna akaziva kuti Mandela takasunga president. Mwari onyarara vanosunga vagoregedza kuudzwa iye ari munhu mukuru. Izvozvi kuti utomboinyumwa so kuti unoyedzerwa wakupi, kuti ugone kuziva kuti gore rinouya rinopera wakatsika nyika ipi, hausimbozviziva ipa. Uri kungofunga kuti just like any other day. Naro Mwari oti ngatitsvage mutumbi wokuriisa. Konosvikwa paJudges chapter 11 konowanikwa mukomana anonzi Jefta. Zvonzi nekuti mwana wepfambi chiisa isimba rehondo maari, vanhu vatarise mutumbi wake, mawira wakaita panyika vagoregedza kumugamuchira yakatakura hondo maari. The glory of God. Ari mwana wepfambi, but maari makaiswa mastrategies ehondo. Ndokubva vamutuka vakati iwe tokuziva uri mwana wepfambi, bva panapa udye nhaka yababa vedu. Ndokubva vamudzinga, ndokubva ananga Tobi. Kutobi ndokubva vasikosecha meta. Vachiona achiuya, they didn't care kuti akazvarwa nani. Vakaona power yakanga iri maari isina kuonekwa nemadzikoma ake. Ndokubva kuti naiwe tsapfu wakadzitora kupidzi, zvikanzi handinewo zvangu, zvikanzi handire kuhondo. Ndokunoona makandira aitwa miseve naJefta. Ndokubva ave an army commander. Usatambe. Ndava Mwari ane zvinhu zvikuru zvaanoviga mumidziyo yevhu. Vasina kufitwa nazvo ndova nazvo iko zvino, kuti zvinokudzwa zvinyadziswe. Ndopa ndokudzaka kuti ukaona uine position kubasa kwako yawakawana nokuda kwequalification, hapasati pane miracle ipapo. Pane a natural way of things. Miracle inosvika kupusha kubva ipapa, yonokukanda pausina kubhadharira fees, but pawakabhadharira faith. Get ready for your promotion. Unotopushwa chete, unopagara uchitya so kuti umana pachauya mumwe panapa kukazoya vakafunda. Nyamba system yenyika sometimes inofoira. I've come to tell you kuti Jehovah, system ya Jehovah yawadai
you will never go wrong. Aika vanhu vamwari rekani yasotsanangurira vana vanzwe system. Ukada kumhanya nesystem yenyika, kaniti yenyika zitora yeZimbabwe isystem yepasi pese inodikanwa but ine painokurasisa. Isu takaona vana vambodzidza, mombe dzatengeswa, vapedza chikoro munyika, dzimwe dzakatengeswa dzanga dzasara vakaenda mhiri kwamakungwa kumayunivhesiti, achibva ikoko akaenda futi kune imwe mhiri yamakungwa imhiri kwamakungwa, vakadzoka nemadhigiri vari kuteya mbeva mupurazi. Iko zvino ndichitaura kudai so dziri pataiti mbeva nemunhu ane madiploma nemadhigiri dzashaya pekurara mbeva. Inonzi system yenyika inokuudza kuti kana usina izvo hatikupe basi, but wanazvo unogona kunzi over qualified, kunyanya kugona futi nyika inokurutsa. I'm not against the education. Mwana wangu arikuenda kuchikoro chiri nani kuti adzidze stereki, but ndikasamupa the system of the kingdom of God haana kwanoenda needucation iyoyo. Nyika inomuka yakachinja, inomuka yakangochinja all of a sudden. Waitonyasoona kutoti ingama yavagerezwa mavakaimba yemarata kunzi togodiko vana zveduka vana vedu vane mabasa akati, zvitozivikanwa kunzi ava mwana wavo ndinhingi. Nozviziva here? Muri kurarama sei chokwadi paChristmas pepe waona bhazi raingomira 5 minutes 8 minutes 10 minutes duro makadhibhokisi achiburuka. Chii chiri kuitika? Zvanzi mwana wavo nditicha. Yongomuka nyika yakapidiguka. Saka unorilaya sei nesystem yenyika. My problems atiri kuona aazi emuZimbabwe, these are global problems, universal problems. Zvakapedzera munhu makore achifundira, handizvo zvaari kuita. Akafunda nzeve yemunhu, ziso iri akarivheneka, anogona kubatanidza mazino nekudzura nekudini nekurapa kuti mazino aya, but unomona akakotama so painjini yemotikari ari mumukotoso, ndo zvakutomuchengeta izvozvo zvakafunda makore ese zvaramba. Chii chiri kuitika? Trust God. Trust in God more than in anything else. Trust in the Lord. Panoigwa zvinhu ugopfuura nepo, ndotsika yaJehovha. Anotora goridhe oriumburudza, nganditaure Shona, oriumburudza mundove yemombe, rokandwa pamunopfuura napo. Mugosema. Nyamba kubwinya kwaJehovha Mwari unoisa zvinosemesa panze, mukati mine value. Iyo body yako ndo yasaka vakujairire zvavari kuita izvo. Havakufonera vana basa newe, havakushanyire. Why? Vakavharwa nebody yako iyi. Chakuona manje manje. Chakuona. Havasati vaziva kuti the glory of God inoshanda sei. Ndosaka uchiona muprofita kunouya ngirozi inouya inosvikoudza murume anonzi Gideon akahwanda ari mubako, anozonzi kwazovai, men of valor, how are you coping up, how are things? Akati haiwa kuna kudaro mani, unongoti men of valor kuita sei? Zvikanzi Jehovha anewe, zvikanzi Jehovha aneni, zvikanzi newe ndichadzikinura rudzi rwangu. Gideon anoti inini, zvikanzi mhuri yedu kwaManase ndo mhuri yevarombo, sei masarudza mhuri yevarombo? Nyamba, it is the glory of God to conceal a thing. Na Gideon zvakatanga kunoitika. Handipoda kuti uore moyo ufunga kuti Mwari akusiya. Mwari haana kumbokusiya. Mwari vanewe akusiya vanhu kuti Mwari aonekwe.
vanovhara sei? Tereresa. Jehovah. Chinondirwadza ndechekuti vhesi ndakuudza so, unobva panapa usina kuinzwisisa futi. Zvauriwe ubve panapa usina kuinzwisisa. Zvaurizvi nezvauinazvo izvi, Mwari ane vaari kuda kubata kumeso. You are not yet rich. You are not yet blessed. You are yet to see the manifestation of the blessing of God. But why Mwari akazviviga iko zvinezvi? Kuti uzive vanokuda nevanoda ropafadzo yako. Vari kuuya mulife yako iko zvinezvi vachinamata newe, those are your genuine friends. Joseph pamwana mudiki kune vese ndopanosvikira hope, madzikoma aripo. Mwari anaombovarambidza kuti mese musakotsere mimi ndautaura nemunhu wangu rinda munorara. Rarai, usiku ndehwenyu mese, but ndichauya kumudziyo wakazvidzika ndoisa hope dzeushe. Mfana anopatika pakati peusiku anoti what? Kuchaedza ndigoudza mukoma. Mangwana kusena ndi mukoma ndakaona tiri mumunda. Zvisote chisunga so zvenyu imi mana mukoma naomba zvauya ndomba zvakupfugama paisode changu. Yanga isina Josefa mukati achipfugamirwa, yanga ine chisote. The glory of God. Yanga isina Josefa achipfugamirwa, yanga ine chisote. Panzvimbo ya Josefa pakaiswa chisote. The glory of God. Nyaya yechisote yapindira papi panapo? To conceal a thing. Ugorota mwe munhu achipfuma so munhu achisumuka upenyu hwake so ukoti pastor ndarota mwe murume nyamba uriwe. Ndaona mwe mukadzi dakarara nyamba ndiwe mukadzi wacho. Nyaya izi yazvisote hakuna chisote chakazombonamatwa. Ndokubva audza mukoma, but mukoma akakurumbidza kuda ku discern the matter. Akati munoreva here kuti isusu tichakupfugamira. But the revelation yacho haana kuipiwa naMwari. Akapiwa nemadhimoni. Mweya wakuda kuuraya, kunyumwa kuti pane zvakuda kuitika apa. Kunyumwa kwete kusapota, but kuda kuuraya. Ndokubva anorota futi dzimwe izvo kuti vavengi vakakumaka izvo Mwari haamirire izvozvo. Ndava level yaMwari nevavengi Mwari akapfuura kudhara. Kana taane nyaya newe totopusha nyaya yedu kusvika yaitika. Nometa roti kudi chii chinonzi munhu pafuture yako iyoyo anoite akanga ari kupi pesa. Nhamo yese yakauya mulife yako hauna sadza rake rawakadya iwewe, hauna mweya wake wakafema. Uri panapa wotanga kufunga munhu. I've come to search a matter. Ndoda kuziva kuti why ndakadropwa panyika panapa, and why in Zimbabwe specifically. Why? There is a matter. That's why muchiona zvose mukaenda panyuzi so inongori Zimbabwe kuenda panapa kuti ngatichinje tiende pamwe inongori Zimbabwe, nevari kure kure o inongori Zimbabwe. Chii chamakaona paZimbabwe? There is a matter. Makings ese dzimwe nyika, they are searching out a matter. Vanoiziva nyika ino kuti nechiprofita. Imi muno muchingoti regwedu yaZimbabwe yakaoma yakadi. Mune nyaya muno. Usasuduruke. Ita moyo murefu chete. Fona uchibvunza kana uine hama inotungamirira nyika, chii chamakaona munyika yedu chatisina kuona? Pray for our country. This is a good country. Nyika yakanaka. Une dzimwe nyika dzinongotaurwa yakazodai kadai kuno ndokuna Mwari. Sanyeperwe.
kuno kunotyiwa Jehovha kuno. Ndikunzwika zvakanaka? Ndirikunzwika here? Ata nyika inoswera ichipopota nachikomborena nakutonyora maplakadzi kwazvo pfambi dzinonyora maplakadzi tibvumidzeyo kuita chipfambi pa 2010 kucommercialize prostitute kuti kuri kuya vaenzi vakawanda saka vanozoda kuentertainwa kusvika nyaya inogarirwa pasi yotonzi pfambi ngadzibvumidzwe kuitira kuti vanhu vanouya kuzoona bhora. Ita hungochani muno kupedzerana nababa. Ndiye maJehova muno. Muta leadership inongonyarara. Okay. Let them go ahead. Akumana. Mune nyaya muno kune nyika dzokuti unoenda ku mumashops kune mashops anenge ane magirazi kuchiitwa upombwe. Muchienda unobhadhara izvozvo kuona izvozvo chete muri iri nyika. Saka chichasungirwa munhu chii? Chichanzi munhu ngaachisungwa avharirwe chii chaanenge aita? The presence of God is in this country. I'm telling you. I'm telling you. Search the matter. Search the matter. Joseph arota hope dzake. Ndomva muka futi mangwana vavengi vakagumbuka. Zvikanzi this time ndaona mwedzi nenyeredzi zvichindipfugamira nezuva. Kanzi na baba naiwe mwanae. Aika. Nezuro ndakanzwa ana mukoma wako achikomborena nyaya yezvisote wadzoka futi nhasi. Saka wakureva kuti neniwo wese namai wakwa. Joseph anoti andaungeze ngendadaro ndangoona uri mwedzi nenyeredzi nechii. Zvekuti ndimi akutaura uyu ndangoona chii. Josefa anozosumuka onokandwa kune imwe nyika yeIjipita kwaakazonochengeta zvinhu. But kwete nekuti mwana weIjipita, mwana wekupromised land, but kwaakarotera hope vakatadza kusecha. Havana kuziva the glory of God yokuviga zvinhu maari. Vakatengesa mfana nyamba vatengesa strategy yemunzara. Panonzi vanhu vakanoponera Ijipita vangadai vakaponera Canaan. Chakasaka chikafu chewanikwa uko hakuzi kuti vakarima stereki but vakarima vaine muroti, vaina interpreter. Nzara ndokubva yaitika kwese nekwakabva Josefa. Faro ndokurota hope but hope dzake haana kurota nzara, akarota mombe dzakaonda. Dziri 7 dzichimedza dzakasimba. Haana kuona nzara, haana kumboona vanhu vachinogaisa ejatrofa kana chii. Wakaona dziri mombe. Why mombe kokuine nzara? The glory of God. Ndava ndikakuudza iri nzara hauchatsvaga interpreter. Saka Josefa wangu abude mujeri ndokupa dziri mombe dzakaonda. Ndokuzama kuprofita kutsvaga vanofembera nevanovhumuka ndokubva vazvitadza. Kusvika shoko rinoti endai munodedza mukomana who is able to discern the matter. Josefa ndokubva auya akati marota chiskanzi ndaona mombe dzanga dzakaonda 7 dzichimedza dzimwe dzanga dzakasimba 7. Mukomana ndokubva avhara maziso ake ndokubva apiwa ability namweya mutsvene yokutravela into the future 14 years ahead of time. Ndokunopinda ndokuona kuti vanhu vambodya ndokubva vapedza 7 years dzimwe.
ndokuona kuti vanhu vakushaya chekudya, ndokubva adzoka akati, mambo, ndiri kubva kufuture yeZimbabwe. Ndiri mwana mudiki pamakore, but ndararama 14 years from now. Makore ari kutevera 7 ayo vanhu vachadya, vachaguta, but pachauya mamwe makore enzara 7. Saka kuti vanhu vararame mu7 years dzenzara, ngavachengetezve mu7 years dzekuguta, kuti dzakaonda dzigone kuzodya zvinobva mune dzakakora. Yakaonda kuti ichirarama inofanira kumedza yakasimba. Ndopedza kunedza idzi, asi advice yangu mambo, chitsvagai murume azere neuchenjeri, achachengeta chikafu panguva yokuguta. Uchaona kuti nzara inoitika munyika hakuzi kuti imhosva yaMwari all the times. Sometimes imhosva yevanorota. Fungai kuti nzara ye7 years yakamedzwa mu7 years dzekuguta, but munyika muno mvura ikanaya gore rine vanhu vakadyara, gore rino yakasanaya vanhu vakutofana nzara kudhara 1 year. Tamba njuga nekuchovhesa njuga nekudini mabhagidhi echibage, vasara vasina chinhu, vanorimira zvegore roro chete. Why? Because havana ability yakupinda into the future. 7 years Josefa waifamba achikolekta zvaachazovatengesera, ndokunovatorera zvavachazotenga. Tsvagai munhu akachenjera wamunogadza apa. Josefa haana kumboti ini ndiripo, kana manga muchifungawo kuti kana mazoshaya mondoonawo ndiri pano. Chake kuinterpreta, kusecha a matter, mvanyarara. Faro ndokubva afunga kuti saka mumwe anogona kurarama 14 years from now ndiani? Kanzi mwanangu ndadzoka, hakuna mumwe akangwara kupfuura iwewe. Wanga wadii kuti ndava ndiwo wakaendako ukadzoka. Chinosaka bose wako iwewe asarote achikupromota chii? Zvekuti anorara nemasikati nemuofisi, but haambo kuona kuvision. Unonamata Mwari akaita sei iwewe? Nometa mugomba rakakukanda, Mwari achavasendera confusion. Dzimwe nguva anotumira mene teke ufasini, haana kunyora ndevere kana chirungu chinogonekwa namambo, anonyora mene teke ufasini yaanoziva kuti achiverengwe kusvika wadeedza wamusina kukoka kumabiko enya. Ndava kune muranda wangu angadai achidya mapopcorn munombata muna kumudeedza, ndakumenemesa nekutekera maufasini ndonyora kusvika matadza mese imimi vamakakoka, kusvika marangarira kuti kune munhu ane power rokusecha the matter. Shamwari, position yako of influence iri kucreatwa naMwari manhero anhasi. You are going to become powerful. Uchave nesimba, uchava munhu mukuru. Ihope zvadzo paridzauya pamwana mudiki. Ndangorotawo, ndokubva vazotevera, ndokubva vazouya ana mukoma vakaramba kuti hatikupfugame, ndokuzouya ndokusomupfugamira. Chasaka vauye kuzopfugama inyaya yezviyo zvisote nechakupfugamisa inzara iyoyo. Usambondiudza, ndiri kuzviziva kuti uri mugomba rimwe riri serious. Chandaya kuzokuudza ndichongoti wai uri mugomba. Pane vhangeri inoparidzwa tiri muvhalley yemadry bones. Vanhu vasati vabuda kunze vanotanga vaudzwa ari mabhonzo kunzi muchamuka imi musaone makafa kudai. Ivhangeri yemugomba. Bhonzo ngaritende vhangeri yemugomba kuti harife riri bhonzo. Uri kusecha here meta.
What are you looking for? Unointimidate kana uda kwenyaya dzina nebasa rese. Oh, okay, takanzwa kuti ndozvama kuze. Okay, endai. Kana mazorwara muchatida. Tigona anokushanyira here vavo. Iwo hane kuti kurova. Hana chirovera izvozvo. You are not yet mature. Unonzwa mapromises ava. Havana promise yekukuporesa, vane promise yekukushanyira kuchipatara. Ndozvaotya. Ini ndikuda information. Yoti kapinda mandiri inopinda into my veins, into every bone of my body. Yoti chirwere rachagara mandiri kwete kushanyirwa kuchipatara. Kuonekwa ndichigomera. Sonze asina zviri nani. Watombodya unze vadye unze banana rahafu. Iwewe. Ndonyaya vanokutyisidzira kuti tichazoona kuti vanokushanyira here kana marwara. Muchiri kuronga yekurwara. Ndikuda munhu akauya kuzosecha meta. Handina kuuya kuzorwara, ndakauya kuzorarama. Level dzekuunganidzira vanhu zvirwere dzakapfuura. Tigoona kuti munovigwa nani? Ini kuvigwa. Iwewe. Igove nyaya yavandotsvagira kuti ndakuda kupindira pano ndava panapa ndakazowana vanhu. Uneko wakamboona mabhonzo akaorera muna festu. Ndava munhu anga asina cheche anopinda. Hurumende inotora mabhonzo yoviga. Ndopa unogeza kukupura makumbo kuenda kuchechi nenyaya kuti ndinowana vanondiviga. Why are you this shallow? Muchiri kufambira nyaya yekuvigana. Yekutonza anovata parufu mufundisi wacho ndozvakanakira. Muchiri vana vadiki. Muri pwere. Ndakuda vanhu vanodevelopa spiritually. Varakuti I've come to search a matter. Ndakauya kuzorarama kwete kuzofa. Ndakauya kuzoporesa varwere kwete kuzoporeswa. Ndakauya kuzodzinga madhimoni kwete kuzodzingirwa madhimoni. Ndikudzika zvakanaka here nini? Shamari kana uri naiticha masikati pamusoro pementorship. Kuti kana munhu ari emento wako haakuintimidate nenyaya yerufu. Ndava kana ndiri emento, iwe uri ementori. Hamuna nyaya yekuvigana. Ndava pandinosiyira ndopa unotangira. Ukanamatira kuti ndikuviga hausi kuziva zvawakafambira. Ndakazokupa life. Muchiri kuda kufa. Haunyari. Pane chikuru chiri mauri chisinganzi rufu, chinonzi upenyu usingaperi. Ndikudzika zvakanaka. Wakatakura chinhu chakuti chikaputika vanhu vachavhunduka munyika muno. Kuti munhu akanga ari kupi munhu akadai so. Woti ndakanga ndiripo Jehovha anga akandiviga zvake. God help me. You carry greatness. Hapana zviri panze pako munhu waMwari. Ndosanitaura pamusoro pekuti Jesu paiporesa varwere aingobvunza kuti unotenda here. Mukadzi wauya wabata mupendero sonzi naJesu kutenda kwako kwakuporesa. Kwete ini Jesu kutenda kwako. Kwawabva nako kumba. Wanga wakatakura kutenda kunokuporesa nechirwere at the same time. But pana panongozoya kuzongo effecta. Faith yako ndaiprovoka kuti igone kukuministira manidzi ako. This is your faith. Kureva kuti wakatakura greatness mauri. Tirudzika zvakanaka here. Jesu waiviga zvinhu saka mawira akaita panyika haana kungouya zvinozivikanwa nevanhu. Kwakatsvagwa musikana asina kufitwa. Vakaroorwa varipo. Denga rikati glory yedu iri mukuviga zvinhu handi yekumandara. Vanhu vaone yakazvitakura varegedze kuziva kuti chichaitika. Zita ndokubva rafamba zvakaipa muguta zvikanzi waita upombwe wadi mukomana wakada kutomuramba. Nyamba, it is the glory of God. Pakatanga kuvigwa ari mudumbu Maria ndokubva azvitakura. Ukaona Maria asina shamwari, ukaona andikuona kuti shamwari yake anga Elizabeth, kushaya neshamwari dzezera rake. Nekuti havana kufembera kuti achatakura Mesaya. Dai vakazviziva. Kana Gabriel aishaya nguva yekutaura naMaria akaunganirwa neshamwari. But havana kugona kusecha meta
kuti kuve vasikana tiri vasikana but takasiyana, kuve muZimbabwe tiri muZimbabwe asi takatosiyana. Ndokubva Gabriel auya zvikanzi uchazvitakura, uchabereka mwanakomana, umuti Jesu. Zvinoitika sei pasina dedhi? Zvikanzi zvinoda mweya mutsvene, achauya pamusoro pako, chauchatakura chichanzi chitsvene. Ndokubva azvitakura, ndokumhanya kuna Elizabeth, ndokunoona futi kuna Elizabeth kune chiri concealed futi pachembere singatarisirwe. Ndava it is the glory of God. Pakavigwa John ari mudumbu rechembere. Chichiri kuitika panapa varume, it is the glory of God. Mwari aneta nevanhu vakafitwa, akuda vacho vasina kufitwa. Vanoti kana vakatarisa mari yavo, votarisa level of education, voona kuti ndiJehovha chete, hapana munhu. Because vakafitwa nadzo vari kuzvikudza. Where are they? Where are they? Afoira kusecha chakuda kuitwa naMwari muguta, but wachipika pa wachibata. Ndokugogodza pahotera akati ndipewe pekurara, zvikanzi hamuna makazara muno. Dai muridzi wehotera akaziva kuti chiri mukati umu ndimesaya akaprofitwa, ngadai akati ndakutodzinga mumwe pamubhedha, imupinde zvenyu, but akavharwa, haana kuziva the glory of God, kuti mutumbi uri panze uyu handizvo zvese akatakura greatness mukadzi uyu. Ndosaka chokubata rafu, havana kubvumidzwa naMwari kuverenga zviri mauri, chero iwe hauzvizive zviri mauri. Ndirunzika zvakanaka. Jesu wacho anouya anga ine power anga risingaiti. Ona Jesu chaakafambira panyika, otiona chaakafambira panyika chikuru kune zvose, chikuru kune zvose, chikuru kune zvose. Wakauya kuzofira vanhu, kuti paifanira kufa vanhu iye achifa ipapo, kuti iye varegedze kufa, vave neupenyu husingaperi. Jesu ndokuuya, but asati afa akafanomirira zuva rake rekufa, zvaaifanoita kufanofamba pamusoro pemvura, nekumutsa vakafa, nekusvinudza mapofu. Chaakafambira chikuru kufa, but achifanovaraidza nguva aitsvaga vasingaone. Handizvo zvaakafambira. He is a powerful God. Achifanovaraidza nguva anomutsa zvitunha. Haizi nyaya yakafambira iyi. Omanaka ndiye Mwari anozonzi akagara mauri iye. Zvaunofanoita from today kusvika wasumuka zvinoshamisa. Uchifanoita hako kuvaraidza nguva, anonzi mastatus. Nyika inotya, inovhunduka. Nyamba haizi miri kusvasva nzara chete. Taura muchene, makambona anonzi muchene ndochitambe. Ndochitambe. Unoita sewabva kutauni iwe uchimuka magumbezi naMwari. Satambe naye. Chii chinonzi jira pamberi pake? Chii chinonzi shangu, bhutsu, mota, matoye vanaka, imba. Imba chii? Chisina imba chii? Wamborona gonzo rakarara apa? Wamborona rakarara apa pasina china? Wamborona gonzo rinopinda mumba mako chiti handina kana chandinacho, but gonzo rinopa wanu, rinosecha meta mumba mako kuti hamuna chino. Gonzo rikapinda rinowana comfort. Wotaura Jehovha akakura kudai so. Jesu waizvivigiridza achiita minanzi munguva yaudza vanhu kuti regedzai kutaura. Madhimoni achinzi nyararai, musaudze vanhu, musaudze vanhu, varambe vakavharika vasazive kuti Mesaya akauya. Nyararai. Jesu atotipana nemadhimoni kuti akomana, please shamwari kana ndifungura mweya itsvina, achitipa mweya itsvina kuti isaudze vanhu. Iwe kusvika Jesu anofa achimuka, anojoina varume vaenda Emmaus,
ndo panosvika anoti naye varume nyaya kuenderera chiko chanetsa kwakanaka here zvikanzi kai unogara kupi usingazvizive kuti kune murume waita zvinorova muno muguta kungotorwa kukandwa padanda wakutofira ipapo hana chaakatadza hana chaakadiwa varume wakada kutochima misodzi zvikanzi shema murume rudzi akaita sei zvikanzi iwe unogara kupi kwe unobva kupi apa maoko akaberekwa ndavangaone maronda maoko akaiswa kumusana semunhu aneta kuviga maburi ezvipikiri kuvhara kusvika panonzi mbotsambukai mudye zvikanzi ndanonoka pane kwandakumhanyira zvikanzi no ingotsambukai tenzi wangu mudye tsambukai mudye. Jesu ndo pakati alright ndobva atsambuka ndokuenda pamba vagara patafura ndokutora chingwa ndokubva amedura ndo pavangadai vakatanga uchiona kuti muenzi rudzi anouya kuzopakura poto mumusha wavaridzi kuti chingwa pwa achivatambidza so achigamuchira chingwa ndokuona buri riri muruoko. This is how they knew. It's not in the Bible. But paakavatambidza wakafumura evidence ndokubva disappear. Vakati my God, kana Mwari vachizvigona kuti vanouya panyika vopfeka mumwe mutumbi munhu orasika iye aiswera naJesu but orasika usatambe naMwari akadaro. Ndichiparidza so anenge arimo muno miko zvinezvi ndichiparidza kudai so ndinzvakazvakanaka anozvigona kuti ndakuda kumboenda panyika kunoona Abrahamu toda kunopisa Sodoma neGomora but ndodawo vatumwa angirozi mbiri dzisina dziri kuita manyaya pana kumana mundiperekedzewo Jehovha ndokubva aburuka panyika ndava Bible noti mumwe wacho akanga ari Jehovha pachiye zvake denga ndokubva raburuka kusara vatumwa vacho kuti mutsvene chigaro chisina munhu. Can you imagine kuti ngirozi dzichiona Mwari achiburuka dzakaudzana kuti kudii kunzi varume zvino vari panyika vari kuzviziva here kuti vatsikwa nedenga hatisisina Mwari kudenga Mwari waenda panyika dai vakanyumwa ndo panoburuka sevanhuwo zvavo vachiburuka panyika vangoskotsvaka kuti amana tsvaga izvi mabhodhisi 3 zvokushandisa tipfeke ndokupfeka mitumbi semahovros ndokuuya nemitumbi inotikitira makumba aine guruva sevaneta nerwendo riri denga raburuka. The glory of God. Kusvika bhuku yaHebrews yakuti musaregedza kuentertaina mastrangers nekuti vamwe vakachengeta ngirozi vasingazivi. Ukaona munhu akunyora izvi wadzidza kuti denga rinoviga zvinhu. Kuuya vari sevanhu zvavo kuti Abrahamu anyime sadza rake. Tikauya nemuviri waMwari hapana anonyima atende tiri munhu. Vanhu vaajaira kunyima tenda tiri vanhu. But Abraham ndobva asecha ndokuona the glory of God. Panapa takuda kuvharwa pano ndiJehovha aburuka akati pana mupfure varume tsoka idzodzo dzamundivhara nadzo da kudzigeza. I don't care kuti miviri yacho mudzokere naye but ichabva panapa yagezwa yapukutwa pano munotodya. Mukazonorasa sadza mukarutsa makumberi kuzvazve kwenyu but mitumbi yamambondiigira panapa munotobva pano madya. Wakugona kusecha emeta vana baba nana amai uchaona kuti every problem yawinayo dzingave 7 maybe one problem ndio iri genuine, the rest unongofana kusecha kuti uone uchaona kuti it's not a problem. Let me tell you this, I'm giving you life now. Every problem yauri kufunga kuti ndo iri major uchaona kuti it's not major. Iri kuya mu life yako for a reason. But the problem yako ndiye kuti hauna kusecha meta yese kuti unzwisise kuti why Mwari wandipa problem yakadai so iyi. Thank God Paul akazoudzwa kunzi chikonzero chema revelations dai asina kuudzwa chingoti chirwere changu. Rutsanangurirepa kusecha meta kunonetsa. Ine pandakaita accident nemotikari neMercedes Benz yandaiziva kuti hakuna mumwe mufundisi anayo ndindega muno. Ndokubuda mumugwagwa motikari ikaramba kucontroleka from within
yakuita zvandoda panzara ndokuparara. Ndabvapo after some days pfungwa ndomva dzati dai ndakatora imwe mota yakati ndakaenda zvangu inga yakanaka wani, dai ndakaenda neiyoyo, ndakarovera neiyoyo. Pfungwa dzangu dziri kuda kuchengetedza motikari, nyamba Mwari wakati ndirovere nemotikari inondichengetedza. Mene kana kunzika zvakanaka. Awana umbozvibata. Now, ma security features ari pamotikari iyi anoita kuti kana munhu akarovera achengeteke zvakanaka. Mumota yandiri kuti dai ndanga ndauya nayo haamo. Ndine pfungwa dzekuti dai ndasevha mota iyi nekuroveresa iyo, nyamba Mwari ari kuti iyi ngairovere kuti isevhe muprofita wangu. Uri kunzwisa zvakanaka. But kusasecha meta manje kunokupa kuti uwe munhu anofamba achingopopota, dzimwe nguva unopinda munzira so wotaka kudhiraivha, kunongouya rimwe zigonye risingafambe pamberi pako nemhaka yekuti hausi kuziva kuti why Mwari vaunza gonyeti iroro. Sometimes it is there to delay you. Ndopa unoridza bhero nekubatidza malaiti kwazvo nekuburitsa zvigunwe uchituka. Problem yako iri pakuti haugone kusecha kuti sei zvinhu zviri kuitika. Mota yako hainetse kumuka, but waine zuro yakanetsa kumuka. Ndava time yawaida kubuda Mwari waiziva kuti pane pauchasvikira neaccident, akati mota ngaimire. Iwe nemhaka yekuti haugone kusecha the matter, wakaona a problem. Tine vanhu vari panapa vakachengetwa nekuda kwamaproblems iwayo. Ndikunzwika here? Munhu waMwari, mudumbu munorwadza, munhu agoita running stomach on a Monday, agofona pafana zinamatirewo, ndigonamata naye mudumbu mugoramba kupora. Kusvika kuti abude panze so havasi kubudika, kusvika anofona kubasa handisi kuuya kubasa. 3 months later, panomuka nyaya pabasa inonzi yakaitika. Yodheta bheki kuzuva raakarofa. Vanhu vagodzingwa, but iye kuti arangarire kuti zuva racho chichakamurovhesa kubasa haazvibati. Mufundisi muri kuzvitora kuti I'm searching out the matter, but musi wakauya chirwere wakati Mwari sei asinganiporese. Nyamba Mwari vane kwavakanga vasingade kuti uende. Jesus. Mwari ndibatsirei pano. Indakadedzwa nehama ku-UK because they had a conference yakanga vainayo mwedzi yapera pasera. Tiri kukudai varongedza zvese vadi vaadvertise vabhuka a very big place. Mufundisi Makandiwa vari kuuya. Ndokubva ndanaudza adzimai vangu ndikati mai vari kutida, ini ndiri kudawo. Mai vakati neniu, but we are not going. Anzama naita kuti ndikaenda ikoko ndozomboti kati pedza paparidza ndoshopa tumoti kunodhura. Ndikati chero kuno kwacho tinokona kungotenga. Asi naita ndingotingonoona ndikati neniwo amai asati ndambokuenda kubva pandakakurorai pai kumashure kwemakore angu andambe ndakaendako. Even izvozvi pamakandishaya ndanga ndiri mutaundi andamboenda ku-UK ndiri kuidawo, but we are not going. But guess what? Nemhaka yepressure yevanhu takatoendesa mapassports edu mavisa office, fila maziforms chichi zvese ndobva aendwa nawo. Musi wekunokolekta varanditora vatana mavisa hapana. Ndangoema ndachivhura ndachikandava andambochivhura maindi wakatozovhura kanzi ko zvi zvaitika chichi kati averengai tinzwa hapana. Anditombobvunza Mwari kuti why anga asina kutaura, but vangani vane mavhisa anoramba kubuda vagoramba vachigorera asingabate meta. Vangani vari kunetsa panapa, Mwari yangu ndipachakati dai zvakadai akuudza kuti pfuma yako iri koko ndiani. Manje kana iri siri koko Mwari kuti ngaataureka ikoko kunyarara ikoko Mwari ikoko kunyarara ikoko ndati kunyarara ikoko Mwari ikoko ne anointing yandinayo ndonyima visa inini unotambere andipa 44 andarida
anointing yawana ndeyekuti ukaona zvimwe zvinhu zvichita nharo, haikona kuramba uchita nharo chete dzisina kunzwa Mwari. Ndava hapana chinhu chichakurambira kana uine chawada chinofamba chete. Unobuda panze so taira kaponja wanonoka. Vari vatumwa vanzi endai munoburitsa. Time yachasumuka pana panosvika apo pane chakati chichazoitika. Ugoridza tsamwa ugopopa. Uchaona ma problems mazhinji auinawo ari kupopota nawo dai waiziva. Ndachibvunza vamwe masikati. Tine vamwe vanhu vanouya panapa because vari kurwara. Mubvunzo woti kudai vanga vasingarwari vangadai vari kupi? Ndinonzwika? Handisi kuti havasi kuzoporeswa, but vangani ndakambodedza rimwe zuva ndikati pana mai vakasova vandakanamatira musuno vanga vaine problem hombenga isikati vari panapa rendi vanhu vakuonei kudodi vanga vasisipa. Vaenda kupi? Vachagomirire vapora. Mwari wakutoziva munhu wake kuti akasave nedambudziko kuchechi haaendi, saka vanomupa chinomuendesa kuchechi. Now, kusvika munhu iyeye wazvipira kuti ndikapora handidzokere shure ndokuti apore, akanonoka kuzvibata izvozvo, anoramba akachengetwa nedambudziko iroro muchechi. Riri zano raMwari. Kusvika vaudza Mwari kuti chero ndikaropafadzwa every Sunday ndenge ndiri pano, ndokuti Mwari atanga kukomborera. Izvozvi so ndichiparidza so kuna ane passport iri kudhindwa so pabhodha watakanamatira nemaoko kwete makuseni iri kudhindwa izvozvi ndichiparidza so pana ane iri kudhindwa now pabhodha ndichiparidza so what happens rika kunamatira MSM ndosara ndisinawo paridzira kuti kusvika waprincipled kuti time yaMwari hapana chimwe chichaitwa ipapo. Kana vhangeri ikaparidzwa ndisipo ndichidzoka, I'm going to collect all my DVDs. Now I don't want to miss a thing. Then you are serious. Yacho inoda even wamunzira uchatanga kuona zvinhu. Uchatanga kunzwisisa kuti okay. All right. Ndonya ina mutaura ndifara munhu adzimai vangu apa. Because changorora naso nanga ndiri munhu uyo yanga nharo dzanga dzakawandisa naasina fani haipere kusvika wanyarara. Nometa ndiana uya ipapapa kana iri haiperesvi. Waitwa sei? Inharo chete chandada ndichocho chandataura aiwa hakuna kutaura. Tete nharo idzi amawana chi ani nharo ndiani? Ndatane nharo ndiani? Yato imwe nyaya ipapa dzatodzimwe idzi, but ivo vakazosvika pavakagara pasi ndokuongorora chichiri kuitika. Pandakazotanga kudhila nadzo manje dzakupera ndakuserera ndopandakazova kuti rimwe zuva nhaya mai asi amuonere kuti nhare idzi pane padzakamboshanda zvikanzi paipi pacho dzakanakei. Ndikati pandaidanana nemi kune vanhu vakambouya vakati mukadzi uyu musikana uisiyana naye ndokubva ndaita nharo. Zvekuti dai makazouya ndisisina nharo ndingadai ndakavateerera, but nharo dzacho dzakatibatsira kuti tinge tiri. Saka uchaona kuti problem yese yauinayo kuseri kwayo ine chimwe chakavanzwa naMwari chiri ipapo. Iwe kuna mama vandakazoudza achita counseling kati mai mataurire nyaya, do you know kuti dai murume wenyaya asingakunetsi angadai ari pataiti. Mataurire nyaya mai, dai murume wenyaya asiri akakutangira yakunetsa angadai achirara panzo. Kati mfundisi ndamuchidaro kati aikazvo kudaro kudi
matangirwa chete but mamuri mune kunetsa. Chero dai murume ari murume kwaye mungada muchimunetsa imimi asina zororo. Ndiri kusecha meta. I want you to be sensitive. Ndosaka muchiona mama services edu pane tema atmosphere presence ya Mwari iri too much. Like because you know wapinda mu realm ya knowledge very extreme. What I'm giving to you right now, so azvina book azvina universities, hakuna kumwe vanoverenga, hakuna ana manotes, enda pa internet utsvage. Ilevel iyi inoendwa nokuda kwe relationship na mweya mutsvene yekutanga kuanalyze every situation wopiwa interpretation. Vamwe vachicomplaina, you don't complain. Simba rekusecha meta, because the glory ya Mwari iri mukuviga, but the glory yako ne honor yako iri mukusecha zvakavigwa naMwari. Ndosaka ndikamira pana parichiparidza so sometimes munhu anenge akangogara zvake pasi akapfeka maregenyu ake nepatapata rakaboka ndichiparidza vhangeri imwe isingaite, vanhu vanouya vanoti nai wedu washaya here pekuparidzira nyaya nyamba. No, ndiri kuziva kuti pane chakavharwa naMwari nenyatera. Vanhu vauri kuona usavashora. Ndakapiwa ability naMwari yekusecha zviri mavari. Zvavakapfeka izvo handizvo zvese, mota dzavo dziri panze handidzo dzese idzi. Mavari mune chikuru chandakafambira chandakanzi naJehovha, enda unochiprofita kuti chiitike chibude mavari. Ndinoona munhu achichema so misodzi ichibuda, but ndopiwa fast forward yelife yake, ndovhunduka naye kuti kwari kuzviziva here. Kuona kuti kuchema kwokusaziva ne-information yauri kuwana, you'll never die poor, you'll never die stranded, you'll never live a miserable life. Very soon it's going to take shape. Zvichatora shape. Kune vachazoona manifestation vakamboramba pfungwa yaMwari yekuvhara. Kuuya kwavaita panapa, dzimwe nyaya yaMwari dzimwe nguva anosimbondipa, dzimwe nguva anombondinyimawo, but iyi yanhasi Mwari wakandipa, wandizarurira kuti zvawakapfeka izvi izano raJehovha rekuda kubata vanhu kumeso. Zvawabva kumba wadya nechawafamba nacho izano raJehovha. Your future is coming. It's better than your today. Zvausina kumboona kana kunzwa nenzeve, Jehovha anoti ndo zvandakakugadzirira izvozvo. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Kuchema ndekwemanhero anhasi, but mangwanana anouya uchafara, uchataura nhamo sengano, uchataura dambudziko sezvakaitika pane mumwe kwete panewe. Vanhu vagoti aikona kutaura semunodaro, mane ugoti chokwadi. Maimboshaya here? Ugoti ndaishaya. Wabuda munyika yekushaya wapinda munyika yekupfuma. Zvirwere zvaenda, utano hwadzoka, mufaro wadzoka, marriage yarestorewa. Chichiri kuitika? Wakasecha meta. This is why we are here. Hatina kuya kuzotamba mahumbwe vabereki, taneta nengano dzechembere. Tikuda zvinhu zvinoshanda. Mwari kana ataura chinhu ngachiitike. I want to know, Pastor, where am I going? Where am I going? Where am I going? I'm not prophesying to your body now. I'm prophesying to the spirit. I cause a manifestation. Zvausina kuona. Do you know the body yako icha join ama spectators? Now even your body is going to wander. Muviri wako uchakutarisa ugoshamisika. Body yako ichatarisa zvinoitwa naMwari igoshamisika. Ugoti, had it not been for the Lord who was on my side. Andina kuchenjera ini, but it is the glory of God. Mandiri mune zvakavigwa naJehovha. Ndikasvika pakati pevanhu hazvishambadzwe, nyarara. But Mwari anoraisa vanhu vakaita semiso, vonyumwa. Ndosa wakadedza munhu wakati mboya unzwe.
achisvika achigara paso anotarisa kubva kumusoro kusvika kutsoka kuti chii papa, agobuda asina nyaya yaapika. Chii chiri kuitika? It is the glory of God. Ndichipedzana baba nanamai, ndichiona weakness yauinayo izano raMwari. Fungai kuti murume anotandavadza tsvimbo, mvura inotiza, anoswedza tsvimbo mupresence yaMwari, mangwana inobuda ine maruva. Murume anoburitsa matachka in one day, chivhura mabwe chinorova nemombe dzichifa, mamota achipinda nemudzimba, hakuna nometa ane mari yake achirwara nemamota, matachka aipinda maoven nemamicrowave nokuda kwemurume 1. But kudedza kuti murume wacho anokonzeresa mudedze panotinzwe nyaya yake, unonzwa achite kuti chicha Mwari aita sei, Mwari agone kana nokutaura kwese. But look at the manifestation of the power. Murume anokakama but mvura imire pamberi pake. Murume anokakama but kana akatendeka akati we are going forward, we are going forward. But handei pakunoti ngaashivira papurupeta. Murume anokakama. Mwari wakaviga power rake kuseri kwekukakama. Vanhu vamudherere vachiti ko inda Mwari wake achimusiya singagone kutaura. It is the glory of God. Vamwe venyu makaenda kuchikoro muchigona stereki, but pawakazonyora zvacho zvinosaka uwane basa ndipo wakafoira. Ukadzokoreza ndokufoira futi, ndokudzokoreza ndokufoira futi. Riri zano raJehovha akuratidze kuti kubata kwako mari haizi education. Waizorasika ukati ndakafunda. Tine vanhu vari pano vakafoiriswa naJehovha. Ari Jehovha anopasisa vamwe, anofoirisa iwewe. Vamwe vachibuda so kwaita nzara, Isaac anonzi gara muno, auende kunoenda vamwe. Ndokutreata zviri different, because we are different. Between you and me there is a relationship. Uri kubatira zvanotaura panapa izvi, zviri kunzwikira zvanotaura panapa izvi. If you make a vow, a covenant with the Lord tonight, you're going to God, no matter how much you're going to bless me, I'm not going to miss even a single service. Then God will know that you are now ready. Why was it to bless? Auna miko ya wakaita na Jehovah. Mwari move on a covenant, exchange of words. Wakata akupe mari kuti uite sei, auna mbutaura. Zvizvo wakata andiite, auna mbutaura. God is still waiting for you. Search a matter. From today, go and search a matter. That's where your honor comes from. Your glory, NIV, the glory of the kings is in searching out the matter. Kukudzwa. Am I talking to kings, madam? We are kings and priests. Kukudzwa kwako kuchabva pakuti uchatanga kunotetena tunu kubata vesi so. Wote mari ndibatsirei. Ndichiuya ndichimira pamberi pako panapa, ndiri kuuya kuzongomanifesta zvaunenge watsvaga during the week uchikumbira Jehovah. Ndikauya panapa ndinongobata izvozvo. Saka rako basa tsvaga. Usambofa wakavhura bhaibheri soona kuti komana inga hamuna zvinhu zvinombori nemusoro, handizobonzwisisa mufundisi ndibatsire ndione revelation. Sometimes Mwari akupe revelation anokupa inini apedza. I guess straightforward. Ndipewo revelation, unopiwa the revelator. Wogara zvako wopiwa woenda kunoita. Ozi revelation haizi yangu ndeyako. Mfundisi inda kunamatira of course, because pana vanhu vanofana kupiwa revelations wo, but at a certain level unika usingasviki. But pandasvika apa nogona kupafura. But sometimes ndikakuona uri confused nebhaibheri handitsamwe. Sometimes ndofara ndawana basa. I'm searching out the matter. Dai wairi gona wega bhaibheri waiwa kuzoitei. So sometimes Mwari anoramba achikupa confusion.
tirambe tine basa. Musi uchapera problem yako kunzi yapera ubva wavhara doso, musi uchaziva kuti yapera problem yako. Kunge wati kuna Jehovah, I am committed kubasa renyu forever. No matter zvii zvauya, no matter zvii zvaitika, I am never going to turn back. Pauchaita mhiko iyoyo, Mwari achavimba newe. Right now God is not yet sure kuti chii exactly chawakafambira into this ministry. Unowire uchiteta, unotyirei, unogara kure uko unohwanda. Kunonoka kweso hakuzi kunonoka kuti pane zvinhu zvichiitwa ndigare kure kwandisingaonekwi. Makamera akapfuura so munhu achidini, unenge uri kung'anga, hakuzi kung'anga kuno. That's why God is not blessing you until you are part of this ministry. Why uchitya munhu? Why uchitya munhu? Ninganozondiona akaita chii chinopfuura ichi. Indava asina chinhu ari anotyisa kupfuura nechinhu. Unotyei? Zoro ratamba rabvisa bhutsu, ndatouya for good. Mwari ane zvinhu zvangu zvaakaisa muno handibude ndisina. Indava kumwe kwese kuJoburg, kwese kunana UK na South Africa vanhu vanobvumidzwa kuenda, vanhu vasingapopoti. Waipana ndauya kuzoshopa nyasha, ndauya kuzoshopa rugare, ndauya kuzoshopa upenyu. Gamuchira word wakasununguka with a free spirit. Kuna anokubvunza, where the Spirit of God is, there is liberty. Aikona uchika munhu. Mfundisi ari kuparidza panapa haatye munhu. Dai ndakatyanisira kumira pana. So ndikamira panapa nemhaka kuti handina kutya, ndoberekawo futi vana vasingatyi. Zvaitwa namufundisi wako izvo wazviona, and even iwewe you are marveling kuti hey, this is good. But your turn has come. Time yako yakwana, uchaita chinhu chokuti nyika ichatarisawo yobatwa nekutya. Lift up your right hand. Taura zvinhu zvakakurisa zvakawanda pana. It is the glory of God to conceal a thing. The honor of kings to search out the matter, to know why God has raised such a woman mutime yakadai. Where was this? All this time we were suffering, where were you? It's a season, it's a prophetic moment. Madara akatanga kare muma different denominations vakanamatira chinhu chakaita sechinechi. This ministry yakanamatirwa at interdenominational level. Ndava kune madhara ekuZayoja, madhara ekuAnglican, madhara ekuroma, madhara ekuApostolic Faith Mission vainamata kuti Mwari rangarirai nyika. Then ndomva pazvarwa chimwana chinonzi interdenominational ministry. It's a prayer answered, not just a ministry. Kune vakachema. Now tapinda musizini yechakaprofit kwa kare. Tirikudzeka zvakanaka naka. Varikurwara ngavaporeswe. Every weakness in your body, I command it to go. In the name of Jesus, receive strength in your physical body. Receive life, multiplication of years. In Jesus' name, I command the virtue, the power of God to flow through your veins now. Every virus in your system, every sickness in your blood, every tissue in your body, respond to the anointing of God now. In the name of Jesus, every problem that is besetting you from now, I command it by the power of the Holy Spirit to get out of your way. Receive a new life. Receive a new beginning.
Father, in the name of Jesus, give your children foresight. Allow them to have a look into the future. See who they are. Father, in the name of Jesus, I pronounce the blessing of the Lord, the blessing of Abraham upon your life now. In the name of Jesus, whatever you lay your hands on, I command it to prosper. In the name of Jesus, I command multiplication. In the name of Jesus, and nothing shall be barren in your land. In Jesus' name, everything I command you to multiply. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.